Apa iwanobva wapenda nhamba dzenyu voisa dzani voisa dzavo voisa dzavo saka pakuzonga waona maadvertisement aya vanobva vatora nhamba dzakapendwa dziya uya ubva adaira patori kwapresident ari papa akatotorewawo mari saka wobva waenda kumberi uku pane zingati toda kuya ikoko kunyanga uya anobva ati handidi kuona munhu anouya kumba kwangu kunyanga manje ndinondorapa pamhepo bvatatura tumira mari aiwa akabhati imimi muno pamainterviews ese munonyatsotaura kuti aiwa inini handigari inini uyai kuno vanoda kubhadhara uyai mbhadhari kuno munyanga umu waraiti uyai takakumirirai parengi pane akauya ndapedzisira kuenda naye kumapurisa mani mwezi akauyiwa naye munyanga umu bvanzi izvo mira ipapo tiri kuuya kokutorai nemota vatakuvanhu vanhu vaye kuma5 dzeusiku waenda naye kure kune kamutike kune kamba kemuti wasvika kuri kuya kudai kumba pana vanhu vari kutoita bhizimusi kasekuru magadzira mabasa kaya vanogadzira mabasa vanhu vari kutoita mabhizinesi pano tengesa panzimbe patoenda musika wakakura ka tengeso nzimbe apa parubikwa sadza mafresh chips apa parubikwa mafresh chips tikutoona kuti patove nemisasa nemakechi nekuda kwekuti kuna vanhu vakawanda vari kuuya varikubva kusouth africa tirikuuya varikubva kusouth africa varipo vari kubva kuamerica uk vakazara saka vanhu vanenge vachida kubikirwa masadza vachidya avo vari kubikawo masadza vari kubikawo vachitengesa ipapo mukona pari kukona mudhudhudhu apo ako kahoti dogi apo vari kubikawo masadza vachitenga saka sekuri magadzira bhizimusi kaimi patogadzirwa tine matakishop edu ari pabhande apo atobudirira zvekutoti vanhu vari kuti vakomana dai zvaramba zvakadaro vamwe vanokwirawo vachienda kotandira pamatakishop vachigadzirwa zvinhu zvavo vari kudyawo vachiguta saka tiri kuona zvinhu zviri kufamba boza apa tiri kuona pamba pakazara maiwe panoramba pari kufulata kuona pakazara kwete mbichana nemota dzisingaverengeki mazviona manje saka vanhu aya vanenge vachiti sekuzitole vari kubira vanhu aiwa ndiwo hawo vanhuwo vaiva vanotengwa nedzimwe n'anga dzinovatenga kuti pakurisha zvakadai asi kunoko aiwa isusu tiri bholato masokondi avo vanotaurwa variko isusu kunoko aiwa kuno tiri vanhu vari kubirwa vari kutofulata ivo ndo vari kutoba inini zvangu ndinoti uya paumba saka ivo vanofonerana vachiisirana mari mumakaundi kuda kuzodaidzana vachaonani mushe vakutidzana iye iwo kutorwa achienda mukaimba kunyanga uyu ari kunzi akazosvika kunyanga kuya obva anzi tipe mari yakadai mukaimba kaya munhu uya aitaura uya anga ari kuseri kwechira achiti ndini sekurutora handioneki mazona handioneki saka isa mari yakati mundiro izvozvizvo ive mukomana muite so achibva piwa dzwakapiwa bhanzi chitosimuka hautarisi shure kana uchibva pamba sekuru chinanga wakananga kumabhazi ekwenyu saka azosvika parengi manje akati ndiri kubva kuti kwasekuru stori zvikanzi kuru wangu ere zvikanzi haniyatsuziva tadzika takadai zvikanzi mai mukai kwasekuru stori munobhadhara $5 kubva murengi munyanga kosvika kuru wangu zvikanzi mawaona here sekuru stori zvikanzi wati hanzi handionekwi zvikanzi hakuna sekuru stori asingaonekwi iyi mota iyi ndinonanga pasekuru stori indiafrica yokusvipinda kondakita enda namai ava wawasiye pasekuru stori ndokutanga kusvika apo kuzondiona zvikanzi ndii munhu watinoona mumavhidhiyo wani mari yangu yese yatorwawo ndikati vanhu vatora mari munovaziva here zvikanzi imwe yacho ndovaisira meeko keshi imwe yacho ndovapa keshi ndikati ende kumapurisa mutaridze meseji saka ndokwendakasvika manje mapurisa ari kuti makesi zedu ati one day ewanhu vari kuda tatichida kuti tionane newamukomana uyaiko nhimbe uye ambope maadvertisement ekuti munonge muchiita sei munorapa sei abudise papepa kuti munhu usazobhadhare mari yako pafoni uya direct uite kuonana nasekuru story kuti awa sekuru story awa wapamba paonde apa hazvina zviya zvemuchise haufaniri kuita zvekumbotanga mari pafoni waisa mari tozodai nezviutsotsi vanhu vakawanda ndogara ndivaudza sekuru kwasekuru story hakuitwi zvekunzisa mari uya tionane unosvika unoona sekuru vanenge varipo but ndofunga vanhu vane mari zvavo vanenge vaida kungotumira mumaiko keshi vanadzo mari dzacho because kana waudzwa kunzi usaite zvekuisa mari paiko keshi uya paruwangwe apa kana watosvika pamashopusi eparuwangwe ka watosvika pamba ipo paruwangwe pacho futi bakita matsotsi vanenge vakatogarira pane matsotsi akugara makari mukani kwasekuru alright pane mota iri kuenda ikoko $5 undosiyiwa kuna mateze uko wokutori nevamwe chiremba variko